Guys, mwana zokitia. And stand up with up. Mungu acho ere zaruita se. Unochinjira magopo sawa. Marakataurana. Iba zuwa akaichinja. Akandisira kutarget yake. Zvaramba. Aunorapa ramari kumira ndakutoitiswa rimwe. Usina mari hapana zvekuita. Saka nanzi kuti hanzi basa remurokesheni hakuna mari. Saka takufana kupasa apa. Tovakira zvidhina izvi. Takire zvidhina zviri hazvina kuburuka. Pane munhu angatifona dad. Ani? Angatifona kuWhatsApp. Azvongwara. Zvonenge usinova mari hauna kana option. Waiziva? Yeah? Okay, it is no more general money. As marriage has good. I know what's under a money, but let us say, up on money, Zega, no photo come over. Right.
Tadaro zingarekodi. Ndakazviita. Asendeite chama. 5 minutes. Senhor, não, uma minute não. Uma second. Uma 3 minutes. 25 minutes. Alright. Saka munhu achanochinja magoalpost. The other time he says, basa rako iri. Akanitora kana ndizvo. Yes. Toilet iyi. Ndikuratidza toilet kushanda. Ndatoona kuti ndepita. Akati keta. Ndokupa mari 300. Pana ndichishanda. Takuda 7 anogona. Tenetaita. Ndokupa chi. Ndakata 300 no. Ndokupa 250 katapo. Mari ichibuda. Yabuda. 5 days. To 600. But students na choice boys. Those nanga zviri background. Yakatokosha ngotoona kuti ndakatonopa mhuri. Asi mari yacho vandobatsirikana, asi zvazvo riri basa randiri kunyatsira ini ndenzangu pari kubuda mari, but no choice. Kweso zvanzi tichisiya guys. Unonzi bosi mari kada ndakaipiwa. That is Friday. Unonzi tipiwe mari tisati tapedza kudidi. Mazana anenge akuvhara ndo nyika ino ana ndakambovharwa. Forgot you'll be working like this, but at the end of the day, you get nothing. But we never lose hope, because now the good part of it is because of social media. People, they know that the people are working. So good people always beget good people. We do it. So guys, I'm waiting. Later say, if ever for today, I can just break this and give an excuse, or continue this whole fucking day, since it is almost 11. Tongoshanda kuti Friday ndakatiwo ka8 kacho. Ko alright basa rachakatadzosvika Friday. Rakasvika more than Friday. Because basa re almost 1 weekend half 2. Inenge chingonzi ndakutambira 50 rand pazuva. Guys, handisi kuti basa ndiri. Titori kutorova basa pawanesenda ndakangonzi haiwe chwe. Munhu wacho daenda kurakidza aripo. Singade kubhadhara. Ndowe munomu havadi kubhadhara. Contract basa yese atotora. Rekupedzisa ranaitana nakuri atora. Kanzi ndinda kupedza post time kana kusisa garage chichi
aumuna ndechirespektandiriking zvinokontracting yatoperawo usarira wakanamirira apa wanamirira ndoroma 1 sinzi mhuri mona chokananga yatoripoka anoda kutozvawo saka kutongoshingirira kaya isi ndiro basa basa ndotorwa guys ndina option but ndingokuziza kuti muse zviri kuita avese aimbinga ndiane mota kubasa kuita basa riri pasi but ingova nemukana mwari andisviso pangu chai pakanangana neni kuti ndakakwanisa kuti ndirimiwo ndiri muridzi webasa zvezve at least zvinofamba nekuti muranda hazi mukuru kunani kuna tenzi ini ndatozvitenda nekuti sofa ndakwanisa kutengawo midziyo yangu miviri grinder and drill nai John uda kuti udi ndoda kukubvunza John mira andoona basa maichirwa zvikuitwa mari andikuzi ndipiwe unotodi kubvira pakutanga enda kuza kuti ndakanzi mari yakati asi mari uchiziva tiri kubuda uri kutoa kudii ndoenderera mberi nebasa kana ndoita sei aiwa pari nhanda zvandiri kuita chero zvakarema ndongoshingirira ndiri kushingirira kunyadzisa handiri mune zvamukuda kuti zvekrismas shoma iyoyo kosimba mukaka kandisi thanks guys this is my eldest son John so once John Vliegate handisi abo guys thank you bye bye don't forget to like share comment and subscribe guys zvingadai zvakarema poza isati kunokuzo ndokutoekta varaitoita tichitotaura zvinotoitika mukurarama zviri natural zvinotoitika muupenyu hwavo tozvaneifongotaurawo zvichidawo mumwe anosangana nemasituations akadaro unenge uchishandawo nemwe zvotadza kuoneka futi zvafanana kuti wafanana munoziva kuti unokwanisa kufanana nenguva yaEsther kunzi nyaya yaEsther inondibata kunzi kunokwanisa kunamata kotadza kunzwikwa wokwanisa kutaura wotadza kunzwikwa futi asi nekuti akazvipira akati inini nevedzinza rekwedu tichanamata Mwari zvinonzi Hamani pamatanda ake zvanga zvakatarisirwa nemuvengi kuti zviitike izvezvi zvaakuchiitika nekuti pane chitsidzo chinozoitika kuti zvinonzi what's your request nai murandakadzi Esther ndingakuitirei mambo washaya hope so ndoda kuti murifese zvamakataura kuti uye wamakati achanga ane bhiza akaritasva uye ari muranda muJudha zviitwe vice versa Hamani aende pamatanda ake saka muri kuona kuna mwana anokwanisa kusacrifice nekuti Hamani akati chiri chisha mukade mambo ndingakupei zvangu kuti zuva iri rigozadzikiswa kuti ndigoonekwa ndichiisa Modhekai pamatanda handiti munhu masatanista anotonotenga nemari imimi tengaiwo kaJesu Kristu kumachechi endai kuchechi munamati sacrifice vamwe vari kusacrifice hama iwe sacrifice kuna Jesu Kristu upenyu unoera guys Mwari vanotiitira zvakanaka tine zvakawanda zvatinodzidza Mwari havatisiye tiri tega zvakawanda zvatingaeme muupenyu asi tinongoda kutenda Mwari nekuti kunyange nairo ri basa izvo zvikutaura kudai handimugona ndikutaura kuti vamwe ichi ratopera vanga vakawanda havasiko parongosara maprofessional like energy wofuti anenge atongomirira bhegi retile cement kuti apese otherwise basa rake ratoperawo nesuwo zvedu isusu Mwari anenge achitinzwira nyasha energy pakungoita kunge chituta kabaibai zvako zviri kutoenda saka shamari inini all right